Ini ndakapara mhosva yekupinda mumba musiri wangu, mumba musiri mangu. Mumba umu makanga muine madzimai 4. Ndine basa randakapiwawo kuti ndinge ndichiita rekusevenza mugadheni pandapiwawo rumu yangu yekurara inova iri padhuze nemba yandakazoita mhosva yandakazarura dhoo ndichifungidzira kuti ndemangu, but zvikuru sei futi ndakabatwa nedoro rakapa kuti ndidzungaire zvekurasika rumu yangu. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Makadi muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wakwamupurwa, ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu Home Away from Home, chirongwa chatinoya nacho tashanya mumajeri akasiyana siyana tichitaura nevasungwa kuti mhosva ipi yakaparika uyezve nemararamiro avo avari kuita mukati meusungwa. Saka nhasiwo ndiri kwamutoko pamutoko prison pandoona mukana wekutaura naJohn Isaac, murume ane makore 33 years ekuberekwa. Regai tinzwe kuna John Isaac kuti imhosva ipi yakaparika kuti azenge ari nhasi mukati meusungwa. Ndinokuchingamidza John Isaac. Pamusoro ndokutendaiwo mazvita. Ini ndakapara mhosva yekupinda mumba musiri wangu, mumba musiri mangu. Mumba umu makanga muine madzimai 4 kumapasi 7 pari pamashops. Ndine basa randakapiwawo kuti ndinge ndichiita rekusevenza mugadheni pandapiwawo rumu yangu yekurara inova iri padhuze nemba yandakazoita mhosva yandakazarura dhoo ndichifungidzira kuti ndemangu, but zvikuru sei futi ndakabatwa nedoro rakapa kuti ndidzungaire zvekurasika rumu yangu. Saka ndakaenda ndikavhura dhoo, ndakatobata doro rangu. Mumba umu ndakaona mune madzimai 4. Mune madzimai 4 kudaro inini ndakazobuda. Ndabuda but ndatopara mhosva yekunge ndatovhura dhoo, but zvikuru sei nekurasika ndandine rumu yangu yandakapiwawo ipapo pamashops ndinoita basa rekudiridza gadheni. Saka ndinova ndakabatiwa nemhosva yekuvhura imba ine madzimai zvisiri pamutemo. Saka ndakazonge kuseni kwacho ndakangomukira kutongoturiswa kupolisi. Kana mukana kuti ndinge ndichitaura nawo ivo vakangofonera kuti takazovhurirwa manheru nemunhu uyu. Ndatongoiswa kupolisi ndichibva ndatongosvika kunotongwa, but ndakatraya kunge ndichitaura kuti no, sezvo ndine basa randiri kuita ipapo, munhu wandaitira basa akandipawo rumu, inini ndakadzungaira rumu yangu nekuda kwekutiwo ndakabatwawo nemabhiyazi. Ndakafungidzira kuti dhora ndavhura dhora, saka wanova wakandisungirira nomutemo. Saka ndauya kukoti ndomga ndakatraya kutaura kuti no, inini zveshuwa ndakavhura, ende iwo wachibvunzwawo vari kuti akavhura hapana zvaakaita. Asi inini mhosva yandatongerwa ndeyekuti inini uzodzidzise vamwe wanodhakwa zvokuzungaira zvokuti unopfuurira dhoo rako, but ndakazviita nemistake nekudhakwawo. Pandinewo rumu yanguwo iri padhuze ipapo. Saka ndakauya kunoku
ndikabvunzwa nyaya yangu ndakati hongu shuwa dhoo ndakavhura, asi ndakafungidza kuti ndandokupindawo mumba mangu munova muri murumu yandakapiwa nemunhu wandandiri kusevenzera, saka ndakarasika rumu. Saka zvino inini ndakafungidzira kuti ndicharegererwawo nekubatsirwa sezvo wangu ari kuziva kuti ndine rumu yangu iri papi padhuze panext, uye izvi chakatopa kuti zvitodaro bhiya futi riri mumusoro pandarasikawo kunovhurira rumu isiri yangu inge nemadzimai 4 ende hapana kana zvandakaita kana kuita sei, but ndakawanikwa inini ndichitongwa. Ndakabvunziwa kunzi une mari here yekubhadhara, ndakati aiwa zvazvino mari handina. Ndakati asi ndanga ndichikumbirawo kuti kudai mandiregererawo kana kuti pamhosva hongu ndakavhura dhoo nekusaziva ndichindikopinda mune rumu yangu, dai machindiregererawo kana kundipawo community service zvayo, nokuti inini hapana zvandakaita kana zvimwe zvakaipa. Mhosva iripo ndeyekuvhura dhoo risiri rangu randine madzimai 4. Saka iyo koti wakachinditongera wachiti kuti tikwanise kunge tichikuregerera kune vamwe wanodhakwa wawazozive chakaipa, but ini ndakakwanisa kukumbira semunhu akanga akadhakwa akapotsawo rumu yangu, uye ndakakwanisa kuvaonesa kuti ndine mhuri dzandinadzo, ndine wana 3 wandinochengeta inini wasina amai. Saka zvese izvo zvawana kukwanisa kunge wachizvigamuchira. Ndakapiwa 24 months ndabvisirwa, ndadzika ndine 18, ndasvika kuno ndakazosiyirwa ndine gore. But zvinova zvinhu zviri kundirwadza zvazvino ndichiyeukawo mhuri dzandakasiya dzisinawo kana amai. Saka ndakatraya kuvakumbira chichemo sekuti inini ndine rumu iri ipapo ndakapotsa nekusaziva, uye ndakanga ndakato doro riri mumusoro, hawana kukwanisa kundigamuchira chichemo changu. Saka wakandibvunza kuti unewo mari here, kana ndikati no izvozvi pari zvino mari handina. Saka chinzi taakukutongera kuti vamwe vanozodhakwa wasazoite mhosva yakadaro, but ndakakwanisa kuvakumbira kuti handikwanisewo here kana kuwana community service yekuti ndopotawo ndichionawo mhuri dzangu kumba, sezvo ndirini mubereki aripo ndine wana 3. Hawana kukwanisa kunge wachindigamuchira, asi mhosva iyi inini ndakaipara zvangu yokuti ndakavhura dhoo, but yange itori mistake wo yekuti semunhu anga akadhakwa handizvo zvazviendi kana zvandakaita hapana kana panyaya kana pabepa handina kana chimwe chandakatoita. Saka ndinova munhu ari kushungurudzika nemutengo wandakapiwa nekurasikawo rumu yandakapinda isiri yangu, asi ndinova ndine munhu anga ane rumu yake papi pamwe chete ipapo panext nepanext. Saka zvinhu zviri kundishungurudza nanhasi uno, ndakasiya mhuri dzisina kana amai, dzina baba vacho ndine wana 3, mumwe ari grade 5, mumwe ari grade 3, mumwe anoenda kuECD gore rinouya, nekuti panyaya hapana kana zvandakaita, ende rumu ndakavhura shuwa iye iri mistake ndichida kutonopindawo mumba mangu mandakapiwa nemunhu wandandiri kusenzera, because panzvimbo iyoyo ndiri kuita zvegardening, ndine munhu ane shopu yake pamashops. Saka zvekuti ndotandara ndadhakwa ndabva kubasa, ndakazorasikawo ndikaenda kuvhura rumu isiri yangu, ndo pandakabatwawo nemhosva. Saka sekuti ndaona imimi muchiti munotraya uko kana kunge muchitibatsira, ndo chichemo chandinacho. Hongu ndakakanganisa, ndakavhura rumu isiri yangu, asi ndandisina kunge ndakazvitarisira, ende kana chandakaita hapana, but ndatongwa mutongo wegore. But zvinhu zvinova zvekundishungurudza nekuti ndakaita mistake zvangu kunovhura rumu isiri yangu, but ndinovawo ndiri munhu ane rumu ipapo. Saka pamatongerwo andakaitiwa zviri kundikashamadza muupenyu, nekuti inini handina kana imwe mhosva kana yandinayo kana muupenyu kana kuti ndakazombovhurira kana mumwe munhu, handitorina.
Alright, apa tisa kuti tichitaurawo ndichibvunza kuti ndiita sei ndinzwisise. Izvi tingada kutanga kuziva kuti zvakaitika gore ripi ende nzvimbo yacho zvakaitikira. Zvinhu zvichitori neunyoro zvatoitika. Ndakatotongwa nezuro. Zvinhu zvakaitika musi wa 21 iwe mwedzi uno. 21 July. Nezuro ndakatotongwa 24. Saka zvinova zvinhu zviri kundiremera zvichindishungurudza kana nanhasi uno pandere. Ndichiti inini kana kuti ingava imhepo here kana kuti but nyaya yangu iri kubatika inini kana iyo chaiyo hawana kana kukwanisa kana kuda kundiwedzerera kana nemamwe mashoko kutaura chokwadi hawana. But ndawanikwa inini ndichitongwa ndichinzi gore. But zvinhu zvawana wari kutoziva kuti nditone room yangu itoripo ndakapotsa kupinda muroom yangu. Saka zvanyanya kusungirirwa hazvo. Imhosva yangu ndeyekuti ndakavhura room yawo nekuti ndakapotsa nekudhakwa nedoro yari mumusoro. Asi zvokuti ndandinotarisirwa pavari pamadzimai 4 wari muroom imwe chete. Ndanga ndisina kuti ndingadi ndi munhu angatoriwo pabasa ndakatopiwa imba yangu pa basa rangu ndiri kutodinga gadhi pane demo riri padhuze kumashops ipapo. Munhu wacho anga asipo zvake. Pandasiwa ndisare ndichiita basa ndichirarawo muroom yangu. Alright. Imimi manga muri munhu aimbotora here zvinodhaka kana kuti musi wachoyo mune zvaikunetsa here kana kuti makangonwa henyu kungotandara kana kuti makanwa kubvisa stress mwana umobvisa stress mwana umwake kutandara imimi musi wacho henyu pamakamwa zvinodhaka izvi mamuri munhu akagara achingotora hake mabhiyazi here kana zvakangoitwa musiwo. Inini zvinodhaka ndagara ndichitonwa zvangu but ndinonwa rimwe doro riri soft rakaita zvimasupa ne. But panzvimbo yekwedu ipapo pasina kana chinonzi supa. Ndakanwa doro riye rinonzi musombo zedhi riye. Wakamwa zedhi? Sure. Rakandidzungaidza zvokuvhura room isiri yangu. But ndisina tarisiro nezvawakandifungira kana nematongerwo andaitwa nokuti wakatonditi dai wanga une kana zvawakaita kana kuti taifungidza kuti kana kuti une zvawaida kuita kana kuti waida kana waida nge uchirepa apa mune 1 apa ndikutotaura kuti ne room yangu ndiende zvitozikanwa ndi ndanchitosenza ipapo. Andakatopiwa ndeti. Saka zvinova zvinhu manje saka iyo kuti wakwanise kundiregerera wakuti toda kuti tidzidzise kune vamwe vanodhakwa kuti hazviitwe. But zvinova zvinhu zviri kundikachamadza nekundinetsa zvazvino. Apa ndine mhuri 3 dzisina kana amai dzandinochengetawo. Alright. Saka ndozvandipa kuti ndinge ndichikwanisawo kuti shuwa ndakashayawo. Ndikushaya kuti ndingabatsirikane sei ndiri kushungurudzika but kana mhaka yandaida kuti ndinge ndichipara hapana ende sinzi kana muupenyu hwangu handisati ndambosangana nezvakadaro. Ndakapotsa kuvhura room yawo nekuda kwekuti hangu nezvimwiwa hazvo plus kuma 7 ndakutonopinda muroom mangu tatopedza kutandara nevamwe ndatovati ai ndakunotorara muroom mangu. Asi mimi muchionawo John Isaac uchionawo uona kuti zvinodhaka zvakanaka here uona pasazokusvitsa chii chawadzidzawo hako hongu uri kuti mutongo wawakapiwa iwewe waifanira kunzwirawo tsitsi nekuti wakangoita mistake asi iwe wakatarisawo zvinodhaka zvacho zvakanaka here zvana zedhi vavo nechichichichi. So far ndiri munomo nekushungurudzika kwandiri kuita ndiri munhu atokondema zvazvo zvinodhakwa zvazvo ndiri munhu azvikondema asi papfungwa dzangu inini mhosva iyi awandipa newandipikisira iyi ndakaita mistake yekuvhura room isiri yangu zvinodhakwa ndinozvikondema but waifanirawo nekutongondiregererawo zvakadaro nokuti handina kana pfungwa yandaya ndinayo kana chandakaita chimweka hapana. Waifanira kunge wachindinzwisisawo nekudawo kuti handizi munhu anga ane room kana kuti iri kure ndakaitawo mistake. Alright. Musi wacho wekukoti waiva nemumiririri here? Ndakashaya mumiririri. Alright. Saka iwo chauri kuda kumhuri yeZimbabwe nese vari kuona kuti nyaya yako iyi nokuti ndikunzwa kuti dai vakakuregera ndezvipi zvauri kuda kubatsirikanawo nazvo panyaya yako iyoyi
uda kuti tangidzwe kunzwikwa zvakare here kana kuti uri kuti chii? Inini pakufunga kwangu inini zvangu ndaifungidzira kuti pamwe ingatangidziwe ichinyatsokuongororwawo zviri chaizvo nokuti inini ndichizvitarisa zvangu inini hongu ndakakanganisa ndakaposa rumu but pamatongerwo andaitiwa inini nezvandandiri inini ndakadzvanyirerwa. Kunyangwe hazvo ndakakanganisa ndakavhura zvangu rumu isiri yangu but ndizvo here zvazvinoita kuti munhu asinawo kana handina hangu kana zvimwe zvandaita. Munoona kuti munhu kana atoba huku kana yemumwe munhu anowanikwa aine mhosva pane mistake yandakaita inini pandatongwa gore rese. Izvozvi zvinanhasi uno ndikufunga kuti mhuri yangu ichaita sei haina mutariri kana anoichengeta pa muchengeti wayo ndii. Saka makasiya mudzimai nevana vatatu? Mudzimai haatoripo, ndini baba ndiripo, vana venyu nemhuri yangu ndine 3. Saka vana ava vanga vari kupi musu? Makati vana vanga vari kupi musu? Wana uku ndandasiyirwa pabasa ndisekuru wangu wakanga wandisiyira ndisare ndichimboita sezvo wanga wasipo wakamirira kudzoka zvavo. Kana wadzoka wana wanga watomboenda kwagogo, amai vangu wapenyu zvavo, baba ndiwo wasipo. But amai vangu wanova ari munhu anototarisirawo kunge achitochengetwawo neni nokuti vanhu vaya kuti murume wavo baba vangu vanova variwo munhu wekwamarange wakadzi vakawanda. Saka heopu yandinoti vanototarisira heopu kwandiri. Saka izvozvi mamiriro zvakaita kudai so ndinova ndiri munhu ari kuremewa neizvozvo sekuti mhosva yandinotarisana nayo yaisi yandapiwa nemapariro andakaita mhosva yekuti ndakangovhura dhoo pasina kana mamwe maitiro zvinova zviri zvinhu zviri kundiremera. Alright, John Isaac, tanzwa nyaya yako. Wati wakatongwa nezuro ndizvo ka? Ukapiwa gore. Ndakapiwa gore. Alright, ende une chikumbiro chekuti uri kuti chandakangoita mistake ndizvo ka? Ndinotenda. Asi waonawo wadzidzawo kuti zvinodhaka zvakashata ndizvo? Ndatodzidza kuti zvinobhudhaka zvo because dai ndanga ndisina kunge ndakadhakwa handingadai ndakanyatsokucherechedza ndisina kuvhura rumu isiri yangu. Dai usina kuvhura rumu isiri yako. Saka ndiapi mashoko ekurudziro aunopa kune vari kutora zvinodhaka? Vanhu vari kutora mutoriro, vanhu vari kuponda, kuita zvakasiyana siyana kandi zvinodhaka. Iwo wapindawo munyaya, wapinda munyatwa mune zvawasangana nazvo nokuda kwekudhakwa. Ndiapi mashoko aungasiye ekurudziro kumhuri yeZimbabwe? Inini zvangu nekusaidhi kwangu ndichitarisa mune zvinodhaka ndinoona kuti hazvo zvipfuura neneni nekuti dai pasina kuti ndakabata zvinodhaka ndingadai ndisina kunge ndikaita mistake kana yekutorasika rumu yangu nokuti marumu ari padhuze nepadhuze. Pamwe ndingadai ndakanyatso kunge ndichicherechedza. Uye chimwe chinhu chandinoda kuti ndinge ndichibatsirwawo nacho, ndakambotorawo kuti ndiendewo kumabasa kwandamboenda kuti ndizodzoke ipapo ndizopiwa basa randandapiwa. Ndino chipo chandinacho chekuzvarwa nacho but ndakanonoka kunge ndakazongochiratidzirawo kunzvimbo yandandiri kuti chekufamba pawaya chemadhiramawo nemadhirama nokuita sei. Saka zvino ndichidzokera ndakada kuti ndinge ndichiendawo pachikoro kuti ndiwanewo inini zvinenge zvinondibatsira. Ndakanzi inini pane tsamba unofanira kutora yekuMinistry of Education. Zvino maprocess yayo mamwe ese handisina kunge ndayaita. Ndanzwa muchitaura imimi muchiti kune zvaunogona kana nokuita sei. Munokwanisa here kundibatsira kuti kana kuri kunzi zvazvo pasina kana imwe shanduko yaitika kuzowawo ndichibudawo munomu handizivewo nokuti pakubvunza kwandakaita ndichiendawo pachikoro chekwedu ndichitanga kuda kuti ndiprocesse nezvokuti ndiite nezvazvo ndakatauriwa nyaya yetsamba. Saka ndinokwanisawo here kunge ndichiwanawo tsamba zvayo kunyange ndichizobuda zvangu munomu ndichienderera mberi. Shuwa ndine chipo chandinacho. Chipo ichi ndechehudiki zvacho but
ndakanga ndisingazivi kuti chinondibatsira, asi through ndaendawo kunzvimbo yandakaendawo kunoraramira ndipo pandakatotanga vamwe vachitoshamisikawo nazvo ndakazviita kwenguva diki. Saka ndina mheno kana muchikwanisa kundibatsirawo kuti ndinowawo ndino tsamba yekuve ndizowa ndine madhirama ende zveshuwa kufamba pamusoro pewaya. Ndinoita zvakasiyana, chiri chipo chakangobva kuna Mwari kubvira paudiki hwangu, asi handina kunge ndakakwanisaba kuda kuti ndikasike kuzviprocessa nekuda kwekuti ndasingazivi kuti zvinhu zvingatokashamedza vamwe vanhu kana zvingangondibatsire muupenyu, asi nekuda kwenzvimbo yandaigara vamwe ndaitonzwa vachitoti aiwa une mushonga here kana kuti kuita sei. Saka ndatonzwa nekutaura pamwe ndakazova ndinobuda munomu ndine tsamba iyo zvinondipa kuti ndienderere mberi nekuzenge ndichisapota mhuri yangu mune zvakanaka nechipo chandinacho. Asi zvamai manje ano ndakatinyererwa, ndinova ndiri munhu ari kurwadziwa nokuti mhaka yandakatongerwa inini nepfungwa dzangu hongu zvakapesana. Ndidai kwakunzi ndine zvimwe zvandakazoenderera mberi nokuita zvainditongesa kuti nditongewe gore. Manje ndiri kushunguridzika uyewo ndine mhuri yangu ichazodii kana kuchikoro chaiko chaiko panenge pasitori napa ndiri mubereki ndiri wani. Alright, John Isaac, ndofunga mhuri yeZimbabwe yanzwa nyaya yako nechichemo chako. Ndingada kuziva kuti wakanzonotora kuMinistry of chi? Ministry of Education. Education ndio inokwanisa kupa tsamba iyoyo. Saka ininiwo manje ndandiri papurogiramu yekuti tisingazive kuti inotorwa ine mari here kana kuti ndichitogadzirirawo kuti pamwe ndichange ndichibatanidza kamari pabasa pandipapo ndakangowanawo ndochienda kuti ndinoite zvizere ndoonawo kurarama nekuda kweizvozvo, nokuti ndakaona kuti nepandakazviitirawo kunzvimbo yandakanga ndaenda zvinova zvinhu zvinokwanisa kundibatsira mukurarama, nokuti zvimwe zvacho zvinotokashamidza vamwe vanhu vaitonditi kana kuti ndine mushonga here kana kuti, but zvinova zviri zvinhu zvandakangodzidzirawo hangu paudiki hwangu, hamene kuti zvakangoyawo sei vandangozvisiya zvakadaro, but through manje nekuzotongozvitaurawo ndaenda mune imwe nzvimbo isiri yekwedu ndipo pandakatoona kuti zvinhu izvi zvinogona kundibatsira. Ndakatombozviitawo shuwa zvishoma zvokuti vanhu vaone. Saka ipapa ndasina nguva ndabva kunzvimbo inonzi Makaha, ndiyo yandanga ndichigara. Ndofunga ndaisevenzawo ndiri ikoko ndichitumirawo mari yekusapotawo mubereki wangu anova aripo, amai vangu vanobikira vana vangu 3. Saka ndadzokawo ndiri mukati mokuti ndiitewo mapurosesi yayo, ndipo pandakawananawo navasekuru vangu avo vakati vane gadhi riri panzvimbo iyoyo inoda kudiridzwa. Saka ndakazonwawo doro zvekudhakwa semunhu anga aizviitirawo zviri panzvimbo yemagrowth point. Ndakapfuurira rumu isiri yangu, iye zvinezvi ndiri kuwanikwa ndichipiwa mutengo wekuti sekunge kana kuti munhu kana kuti akatorepa kana kuti akatuba kana mombe, nokuti gore chinova chinhu chakakurisisa chandinenge ndarasikirwa nacho muupenyu, but ndichizvitarisa inini hongu mhosva ndakaipara yekuvhura dhoo, but yakava iri mistakes were common, zvokuti zvinhu zvandanga ndisina kunge ndakatarisira. Ndainge ndakatarisira kuti ndinge ndinopinda murumu yekwangu. Saka inini ndakashaya kana munhu akandimiririrawo kana kundibatsirawo. Alright. John Isaac, ndinokutenda nenguva ino yawanditendera kuti nditaure newe, tichinzwawo nyaya yako, tichivimba kuti kune vari kunzwa mhuri yeZimbabwe, vangava vanoita zvemutemo, vangava vanoitawo zvekuMinistry of Education, tanzwa chichemo chako chauri kuchema kuti dai vandinzwirawo tsitsi, watitaurira kuti vana vako vari kunze hakuna anotarira, uyezve amai vako futi ndiwonochengeta. Saka uri kuti daiwo mhosva iyi vakungokunzwirawo tsitsi nekuti yaingovawo mistake, kwaingova kudhakwa, asi zvakare wabvuma iwe wakati kudhakwa uku kwazondisvitsa muna taisireva. Tinokutenda John Isaac, tinokushuwirawo kuti unowana rubatsiro uyezve uri munomo nguva yako kana dzimara uchibuda zvakare
kupedzisawo upenyu hwako nekuti hakuziko kupera kweupenyu. Handiti kaJohn Isaac. Mhuri yeZimbabwe ndiyo nyaya yatanga tinayo, nyaya yaJohn Isaac, murume ane 33 years. Ataura iye akati inini zvakaitika ndezvekuti ndakazomoka Z ndokunovhurawo dhoo ranga rine madzimai 4 ndobva ndabatwa nomutongo wekunzi iwewe waimire zvinodhaka uchivhurira vana. Ataura kuti ine handina zvandakaita, asi ari kukumbirawo kune vanoonawo nevanga vachinzwa nyaya yake kuti dai vakwanisawo kumuregerera nekuti yangerewo mistake. Ativimbisa zvakare kuti iye adzidza kuti zvinodhaka zvinoparira. Regai ndikutendei mhuri yeZimbabwe, handichatori zvakawanda nekuona chirongwa kwamanga muchiita. Tiri kutenda zvakarewo nemakomenzi nyaya munoisa pachirongwa chedu nokuramba muchiona. Tiri kuona kuti chirongwa muramba muchichiona zvakanaka. Tinokugamuchirai, tinokutendai. Musakanga kulike, kufollowa nekusubscribe. Kudzamara tazoonana zvakare pane zvimwe zvirongwa. Regai ndikusiyei panguva ino ndichiti zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwamupurwa kana kuita Sokostina. Musara zvakanaka. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Backspoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.